Kana une shamwari yake unozvaka kuti haina kusubscribe kuchannel yangu. Mudze izvizvi. Ngatitombopoza edu video. Enda unomudza kuti ha shamwari pane kamwe kavhekamwe ka channel so kana kamusikana so kanyama kanyama kana kabatana kana nzi Thandi. Muye mese musubscribe. Hey FAQs, welcome back to my YouTube channel. If this is your first time seeing my face on your screen, please make sure that you hit the subscribe button so that you don't miss a single video. It's fun here, trust me. Before we go any further, let's get into it. Let's get into this fun time. Saka zvandaita ndaenda ndikanofunza shamwari dzangu zvavanofunga pamusaka pekudanana kunoita vanhu. Pane munhu wandaitaura naye zvondura pfura akandudza chimwe chinhu chaizvondigara moyo wangu ndikati asi apaka lazima taura chokwadi apa. Akanditi Thandi chinhu chinokanganisa zvinhu zvakawanda pakati pevanhu ndechekuti unenge uchida kuda kana kudiwa anodiwa asi haudi kudanana nemunhu wako and zvakabva zvangonditi akumatara mashoko makukuta apa kana uchidana nemunhu wako kape kutanga munofanga kuva kuva very open and honest with each other mwedzi kana miri mitatu munhu akutanga kuchinja haachaita zvinhu zvaimboita pekutanga atrocious mimi muri red right here in glass. Unosangona munhu angopanduka from nowhere. Aimbova munhu aidaya zvekuda kutaura newe every time akusendira tuma message yekutengera zvimuruva, zvimasweets, zvimachocolate, zvimai. And then from nowhere, rigit. Zvinhu zvese zvatofa, zvatodirwa G for Jecha. Guys, no TV, I'm sorry. Aiwa. My trust issues. Nyaya kubatirana mafoni, guys, musiyane naye. Bro, first gonna die on the line. Inangu anina chekuvanza. But zvinongo ndifadzawo kuziva kuti munhu wangu anondiremekedza, anoremekedza privacy yangu. Kwete kungoti pese pese wangobata foni yangu. Ndokupa password yangu, hapana problem. Ndokupa hanemu yangu wese. But kwete kuti ushandise zvinhu kuda kutsvaka kuti ndikuite. Nakidzwai nekudanana kwenyu. Usada kuswera uchingotsvaka kuti Thandi azodidi. Tora nguva yako kunyatsonziva munhu wako muchitaurirana, muchinzwisisana, muchidanana, muchinakidzwa. Ipapo kutanga kukudanana kwenyu kusvika ipere. Nungo shingo chaka, ya, asitara nani, ya, asita shakati. Why? Kutobuda shtuno chaka shun shaka ya papa msaka pe munu wako. Uruku itire ugare ni munu wa usinga trust. Ya? Sa shikwiza bipi, upenyu pupu guys. Na hiru waini manu yenye. Dana nani, ya, so dana nani kukupesi the last kind. Stop wasting your time. Stop wasting your good time. Because that is where you go wrong. Mwaza pepe nansi pas talking stage mshirungu. Pepe mshiru kuzivana, mshiru la unzuwa nana kufuna wati chi. Ishishino buda ere kana tumunu ya asu wangu. Pa talking stage pari very very crucial. Nguwa endo ya unofango nyaso kutora ushi nyaso ziva munu wako. Chimunzi sisa kuti muna akaita say, anandasha akaita say. Ndo una kuti kajinji kenguwa. Chidi kutora time kuita jenu. Vanhu vanoda kumhanyirira kuita kuenda kumama stages mahombe ndozivamo shamwari dzangu vakomana vakawanda vachiti inini Thandi pane musikana wandaida akadaidaida izvinhu zvese zvazvakarongeka asi musikana aida kumhanyirira kuita zvinhu zvakawanda aida kumhanyirira kutaura tichazorara nato tozoenda tozoita vana vakawanda kudaidaida hazvina kuipa kuziva zvaunoda muupenyu kana zvaunoda zvaunotarisira mukudanana nemunhu wako but usamhanya pressure changaite shoma guys. I know, uri very excited waona munhu waurikuda, but tora nguva yako kunyatsonzwisisa munhu wako kutira kuti chinazonzwisisika pamberi apo. I think ndo chinhu chinokanganisa zvinhu zvakawanda. Chimwe chinhu futi kutaura guys, communication, nyatsozivawo kuti munhu wako akaita sei. Tongoti munhu ari an introvert, right? Vamwe vanhu havatogonewo, vanenge vane chido chekunyatsokutaura, kutsanangura kuti inini zvinhu zvakadai handizvikwanisi, but haagone kuzviexpress, haagone kunyatsokutaura kuti inangu chinhu ichi, ndichifarira kana kuti ndikumbiro dai dai dai. Saka ndopari very important pa talking stage paipai kuti uzive kuti munhu wako akaita sei, anofarira zvakaita sei. Zvinobatsira zvinhu zvakawanda, usamhanyirira kuita zvimwe zvinhu kumberi. Right. Tasvika paipai pachinhanho chekuti iwe ka ndiri kunyatsokubuda iwo like ndakuda ngatichiti tite kana mukomana kana musikana kana mukomana mukomana musikana nemusikana ini handitonge kutonga ndekwamwari kuta zvawanza kuda iwo munhu please ndanditikumbira kuti musakanganwa kuita zvinhu zvezvo zvamaifarira kuita muchiri mukomana nemusikana even kana mazorona ini hangu hanzi ndaroorwa mwari kana ada achazviitira kuti nguva yacho kana yakwana zvizoitika but ndikuda kutotorawo chi advice yandikukupai muno muvideo
imi vakarora na vakarorwa chinchini musaziregedza kuita zvinhu zvamaita paimwe vemukomana nemusikana pakutanga paipa yaya pa talking stage patanga tichitaura musati mava very very serious musasiya kana munhu wako aifarira ma roses rega kundinamba uchitengawo ma roses acho maruva acho tomada maruva even ndane vana 5 vako Rambo chita zvinhu zvataita tiri vakomana nevasikana. Ndoziva kuti mapressures eupenyu anenge awanda manje. Mune vana munofanga kunyatsokuitawo basa rako futi kubasa kana une mabusiness ame paside unenge uchitoramba yako. But time ngaispend pakati pevanhu. Inini ikako kanoti bata. Because even paushamwari ndozvona zvichiitika. Tongoti iwewe unonwa asi munhu anoda hanwe. Kana kuti iwo unoda zvekuenda kuchurch asi munhu anoda anonamata mwari but haasi munhu yekuti anogara achienda kuchurch kana anogara achiparidzira vanhu whatever ndandichikumbira kuti muve ndodzokera kune zvandatanga kutaura pachikamu chekutanga iva munhu anoziva munhu wako usanyanya kuda kuisa pressure pauplive yomwe munhu inini zvakanditora hangu nguva yakareba I know pane pamwe pandaitokanganisa chinguramba chingoti ah ita usingaiti zvakadai dai but nzwisisa munhu wako kutora kuti chi pachinano chimwe chekumberi usazodi usazorwadzikana guys ndatitora nguva yenyu hapana chekumhanyira kana munhu ari wako ka hapana kwaanomboenda noziza inini hangu kachinyatso kundiitira mupenyu kunzwisisana tora nguva yako kunyatsoziva munhu wako kuti izvi anozvivara here kana kuti izvi haazvidi tora nguva yako kunyatsokustada munhu wako toona kuti okay murelationship hapana munhu anopa 100% nangu handizvi unodaro kanotobva ndatoona kuti munhu asi serious nekuti unofanga kuexpecta zvinhu zvaunopa murelationship kana munhu asiri kukupa energy yakafanana neyaunopaka siyana nazvo hapana kana nguva yekutombotambisa guys soswera muchizvinetsa nezvinhu zvakadaro inini vanhu vanoti hey 60% umwe wamupa 40 kana usingatondipi zvinhu zvandokupa tato hatichatoringani takutosiyana ipapo ndopakaperera sarungano hanzvadzi mukoma hanzvadzi chiko chinonzi ipapo amene ikoko ndatena nekuona kwamaita video yangu musakanganwa kundudza zvese zvamunofunga pamusaka penyaya dzatataura muzuva nhasi